sei masura sei kwese kwamuri vazukuru vasekuru sei ndanditi ehe ndichida kutanga nekukutendai vazukuru nesapoti yese yamunopa paSend TV anditi paSend TV Send Trending TV our Facebook page nekufollowa nevese vakafollowa zvakare our Instagram account anditi yakanzi Send TV official. Ndinoda kukutendai nesapoti yakadaro because takura kuva thousands and thousands in numbers anditi so ndinoda kukutendai kutora mukana unowu kukutendai nesapoti yakadaro nekutsigira kwamunoita mabasa ese atinenge tichiitawo pano anditi ndinoda kutenda vese vanosapota Send TV Foundation. Ndinoda kukutendai vazukuru dai Mwari wamasimba ose akuitirai zvakanaka kwese kwamuri anditi so vazukuru nhasi ndauya neimwe nyaya nyaya iyi inoda kutoti imi munge muri munoiswa input yenyu because this channel haisi yangu vazukuru anditi dai yanga iri yangu ndinogona ngomuka ndakachinja chinja zvichero chandinoda ngochinja anytime anditi but nekuda kwekuti channel yenyu ndinofanira kuti tinge tiri tinodzoka kwamuri kana ndikaitawo pfungwa dzandendafungawo kuti ndodaita dai vazukuru daita dai munozviona sei imi muchindiudzawo kuti sekuru dai tikadaiwo masuggestions enyu zvakare akatikoshera anditi vazukuru nyaenda naende kuti sekuru vaneta nemakuhwa gosipi gosipi ndaneta vazukuru tichamboramba tichiriita zvedu but kutaurirana chokwadi gosipi ndaneta kuramba tichingotaura ningazodai ningazorova mukadzi ningadzingwa kumba adzozoruswa kumba izvozvo taneta vazukuru pfungwa dzangu dzanga dziri dzekuti tange kutaura pamusoro pezvinhu zvanotivaka anditi zvinotibatsira zvinotibhenefita isusu zvinobatsirawo vamwe zvinobatsira kuumbiridza nekuvakiridza upenyu hwedu anditi of course pamakuhwa ipapo zvimwe zvezvinhu zvatinotora tinozama kuti tinge tiri tinova nechidzidzo pamakuhwa iwawo but mamakuhwa achona haanaga nechidzidzo kana nebasa akanakira entertainment zvavo kuti tine tichientertaina nanditi but ndanga ndine mafungiro ekuti vazukuru kotika mukati pawo masuggestions enyu kuti tinge tiri tinoitawo zvimwe anditi indinotofunga kutoti kana iri entertainment ko tikatsvagawo kakomedho kedu katine tichiita panapa featuring Uncle Sinde tikaivawo nepawikiwo tikapota tichikandawo kakomedi munozvionawo sei vazukuru featuring Uncle Sinde vachifichawo ipapo vari character anditi also nekunge tiri tinotsvagawo sekuziva kwenyu tine inonzi Send TV Foundation t-shirt yacho ndo yandakatopfeka panapa yefoundation anditi nekubudawo tichiendawo kunoonawo nherera kunoonawo chirikadzi vanotambura vakwegura anditi pane manidhi tichikuzivisa kuti maybe kunzewo kune vamwane vachida kubatsira kuti aiwa pakati pane nidhi iripo pakati pane nidhi iripo munyika yedu yezimbabwe anditi so ngataura nomacomments kuti munofungei nenyaya yekuti tinge tiri tinoitawo setinotichinjei pacontent yedu tisatazviita anditi motiudzawo masuggestions enyu kuti munofungawo kuti tingaite zvipi nekuti channel inoi haisi yemunhu wanda yanga iri yemunhu wanda yangomuka takachinja anditi but nekuda kwekuti channel inoi ndeyenyu imimi ndimi varidzi hatigone kunge tiri tinongomuka takachinja zvinhu imi musingazive ngataura nemacomments kuti munofungei nepfungwa dzakadai dzatauyawo nadzo dzekuti tinge tiri tinotichinjei content yedu pano pachannel yenyu murimi varidzi from Uncle Saint the only Zimbabwean uncle pari zvino tobva tati chii much love